city guys for the people iwe kuri kushandwa kuno guys saka handiti pane public rambobudisa rea nchiti ndikini taendesa rini idzi bhutsu I think ndidzo bhutsu dzanauyu dzekuti handizi kuti ndiani chakwana bhutsu idzi bhutsu idzo dzidzidzidzi hadzisi tsva zvadzo asi kuti dawa ndofunga munopinda handizivi kuda musikana anopinda handizivi kuti ndiani unopinda umu then umu wabufuli asi pachaita kuti zvindizvekwanosha chii ndizvevana izvi zvada kubatsira pano kuda iyi ndojaketi renyini babaiketi ishi kuda ndinopinda ipapa izvi zvimwe izvi zvevana venyu izvi namunoti zvimwe zvii zvijaketi zvevana pesi zvekuzoisa tazvi ndo bhegi rakauya riya nemajuzi nehembe saka maswimming kuti ichi chii oiketeni mozoisa pamba mozvinzwa pahozi penyu iyo mwari wakanaka zvokwadi matone keteni isati yapera pateketeni maketeni makasirwa maviri saka motoisa mamunovata imini zvanaka sisi mberimwe yarinaki yakanaka chaizvo usazosisa pasi zvinozvosviba oi matirauza machena nakudai izvihembe chisiketi chemusikana uyu zvakanaka zvezvenyu nemajaketi zvavakuda matirauzi wow zvamachena zvikuda baba kuda vachena munorikwana here ndoguru zve ndoguru ichakuda ichi chakuda iyi ndofunga ndirakuda zvenyu kuda kuda zvachena izvi zvechikomana izvi chisikana chidhirezi icho uye wetimbe kupfekedza tione uyafambisa anozongopuwa nditi bhegi ri kunhamba kwave boona kuti wachena zvokudii chakanaka wani chakanakisa zviwe wapinda toni sodira kudai asi wakasimba avakuvharika icho chimodhira mbuya famba uchiicho kika wachena ndine kusvondo zve chindavona mai aiwa totenda chaizvo nezvatabona izvi zvembe izvi tokotoda tikupfeka tichienda edu kuti vakachaowa tichidiniwo tichikototi katika tichikuenda nazo tichikupfekawo lichena chatotenda chaizvo amaita basa nehembe dzamatipa totochena tichiendawo kuchechi then dangokutendia nesapoti yamburamba muchipa kuvatobhias okutenda kuti tingi zvinhu zvedu zvaakuta kwamvura yacheka makumbo kutenda nehelp yamakazoita chipini nayo then nonasa kuti wamwangu achifunga magirazi kunoku kumashopu kwatikambotenga kwekutanga vanga vakanditi order yavo kuda inosvika musi wetuesday handiti tuesday ndo nhasi ndaida futi kunotarisa hakuna magirasi because vakutanza hakuna akakwanisa kuti ando macollector iti ndofunga kwawana mahodha kwachona ndobva ndaenda futi kune imwe shopu iya vakati magirasi anongori nawo anongokwana 16 penny chete saka zvinoreva kuti iye anga achitanzira akafanira kuenda kumaorder nhasi haana kuzonomaorder saka kureva kuti wakutoti ainde kwaanohodha kwachoni mangwana ogodzoka asi anditozodzoka zuva roviri
now I'm not sure kuti anodzoka nawo zuva riviri here kana kuti sevanhu vane mabusiness vanenge vachinyepa kuitira kuti wo customer idzoka handizivi. Saka ndane almost 1 week ndichingotenderera nenyaya yemagirazi iwaya. Handisi kuziva kuti sei kuti vasiri kumaorder because yekutanga shopping yatakambotenga vaingoti akatengwa, ndakaona ari mwanga akanzi akatengwa nemumwe munhu saka kwasi kunditengesera. Ende futi ndofunga kana zvichocheka nongokwana 3 isu tikuda imba yose ari 36. Saka right now ndo challenge atingori nayo panapa kuti magirazi kwachireya ikoko right now handisi kumawana handiti. Saka ndichazombotaimira futi mangwana because afanira kunga panapa nhasi but ndichataimira zvemangwana kuti ndione kuti vanenge vadzoka here kana kuti vanenge vasina kudzoka nawo so that musiye maisirwa because let's say tikapedza handiti tapedza toda kuseta kuisira zvese tikanga tapedza kana magirazi acho musina kuisirwa mozoisirwa nani? Mozoisirwa nani asi kurubhena mamozviona. Saka ndio problem challenge huru yatakutoita yekuti maglass kuti nditonomawana ndienda toenda musenda ndo maasingaperi nekwandiri kuno kwachireya kuti ndinde kunotora maglass kusenda kuti achokwadika petrol yacho ni ndingaenda uku nekudzoka it's almost $45 round trip amozviona. Saka ndo pandokupa ne challenge chetepo asi dai ngachinzi petrol yacho yekuzoenda nekungodzokera maglass chete ndinayo zvangu ndaigona zvita but tambomirira iye uyu watanoenda mangwana ndamupa maekera yacho yese because neshop yandakambenge ndapa vakati havatombomawani magirazi yacho izvozvi kana pasitongorina munhu wakaenda kuorder hakuna mumwe atanoenda mangwana kuorder yachoni wakoniwa kuenda nhasi ishop imwe yatatarifeiwa. Saka kana pasina ndo because mashop makuru pana pachire anda zvekuvaka izvozvi i2 kwese vati havana magirazi. Ndikauya nemagirazi akwana 1 window hazvibatsiri manje hamozviona. Saka ati hanzi mangwana mozotaimira sezuva roviri ndangoti nditaure kune vava vanenge vachisoti komagirazi. Saka ndo nyaya ingoripo chete kuti magirazi iwayo ndo achatoti dhileyawo zvimwe zvo zvedu kuriva sendi redu takazotakurirwa iro riri kokoko mvura yedu tatakurirwa pitsendi iyo takatakurirwa zvakare ngona kuti apa kutogadzira kuti pamwe chii vaise flow. Saka ndambovati ngavamboshandisa ivhiri ndomboenda muflow then tobuda voti kutora kuti mvura kushanda iripo tichiorganiza kuti zvinhu zvedu zvipere mune zvakanaka. Think we are almost there, we are almost done. Ndofunga tekwa mangwana kana kuzara mangwana atizivi chinenge takuradza imwe pikicha ndizvo mowa sei ndo wakufara. Saka mabagu atipa nemugomo wamabagu amakapuwa makazvikaisa. Saka mumwe wacho ndida kuti bhozi wangu wakasara saka ndakazotenga humwe hupfu mabagu acho nemotoenda nawo izvozvo. Titotorai saga racho mukatumbu rine mabagu nitema chitorai umu musaga racho makuwa sei mukoma Tobias makuwa sei imba yapera zvii ndakufara chaicho hayo chino manje yakutopera ona yechigadzira madhoo zveshe zvasarira zvimwe chine magirazi izvo zvasarira izvo kana kuti chiko chimwe chinodziwa ipapo chikatotenda chaicho ando wakufara chaicho nyumba yakutopera mene upatikati zvipinda ndinguwai totenda. Alright. So guys, for the people ndizvo zvo right nda kuda kutanga uchiti ndobika-bikawo chichichichichi moita nawo mogozogayisa mapedza mamwe mukagayisa ese anogasira kuzoshata.